Right, mama, mungatange nekutipawo zita renyu mama? Zita rangu chaiyo Chenai Mutsvagiru. Alright mama. Tirikumbira kuti muudze Zimbabwe kuti nhau yenyu yakamira sei, chii chakaitika? Matangiro acho a long story. Ndakangoti ndichitanga kuita nhombo yevana vangu matwins. Murume ndopaakatanga kuita zvechihure. 2019. Ndobva atanga kuita zvechihure aiuya mumba zvekuma1. Ndeti ndichikumubvunza kuri kubva kupi, aitoti usandibvunza. Siyana neni. Ndaingoshingira ndakadaro. Ndine nhumbu kudaro. Kusvikira nhumbu yasvika zvekuma8 months pasina kana kumbonyoresa preparation kana kumbotenga na preparation kana kuti sei. Ndobva akazotengawo tunhu twakatenga. Vakatenga manepi 3 nezvimwe zvasingatokwani. Ndobva ndazosungunuka pana vangu matwins. Ndasungunuka kudaro zvaingonetsawo achingodzoka mumba zvisina time. Saka zvadaro mwana zvekuma ngangoti ku6 weeks ndakatozoenda nemwana wangu mukuru akandiberekera umwe mwana pamatwins kuti tiende nawo ku6 weeks iye asingachawanikwe pamba. Ndipo ndakangotanga ndipo akazodzoka futi zvakati iwe siyana neni riitira vana vako wega. Ndipo ndadii paipe ndichishingirira ndaiti ndikasiya ndayamwisa ndese vana vangu ndawayamwisa. Ndosiya ndavabikira ndoenda kumaricho nemwana wangu mukuru tobatsirana. Ndodzoka ndichivabikira. Ndichingodaro. Ndikazoshingirira futi. Kutonza utoremerwa kutaura kwacho. Alright. Inga zvinosuwisa mama. Right, ko nhau yamatidaidzira yatiunza panapa ndiyada kuti tiendeyo. Ini nditokumbirisawo kuti mundibatsirewo kuti ndiriritire vana. Pane paakazodzoka murume iyeyo akaisira vana mushonga wemakonzo. Achida kuuraya vana vese. Ndabuda ndaenda kumaricho. Mune vana vese, mune vana naye vangani? Vana 5. Mukuru ane 17 years. Mukomana. Anoteera wacho mukomana futi ane 12 years. Anoteera wacho namusikana ane 11 years. Ko aida kuuraya vane 5 years 2 months. Aida kuuraya vana hanzi zvaita sei? Chikonzero chaida kuurayira vana? Handizivi kuti chii chaida chaizviitira chii. Maybe kwakuri kuda kundipfidzisawo. Aida kuvauraya nemhando rudzii? Mushonga wemakonzo. Akatoisa mushonga wemakonzo? Akaisa gonzo rarakafa nemushonga wemakonzo. Akarisa pai? Pane chigaba chedovi chiya chinopera chedovi chiya. Ndomanda ndakaisira mafuta ekubikisa. Ndomaakaona gonzo rakafa mumba bwezi ndakateya mushonga wemakonzo. Anotonetsa kwedu. Ndopaakatora gonzo iro rakarisa mafuta ekubikisa. Ndodzoka ndonzwa mwana achoti mama baba waya pano vakaisa gonzo mafuta asi ndazvitora ndikazvipisa. Saka gonzo renge rafa nemushonga? Alright. Ndakatoteya makonzo anonetsa kwedu kwakazarisa. Alright. Saka iye zvareva kuti akashaya mushonga ndokubva anotora gonzo. Ndo zvazviri kutorezvo zvaitoreva. Alright. Saka zvadai so makazivisa here mapurisa? Mapurisa ndakazivisa ndobva ndaenda kukoti D. Ndakatoenda nevana vangu vese matwins. Nakuda mwana wangu kuti anopa chapupu. Saka mukoti makazonzi hamudiwe vana. Ndobva ndapinda inini nemutwini 2 boys ainetsa aichema. Ndobva yatongwa nyaya yachona kwanzi ndipiwa bepa rinonzi order. Magistrate akabvunzwa nyaya yachona haana kumbopindura. Ndobva atanga kutotukwa mukoti. Izvi zvaitikira kupi zvimama izvi? Kukoti kwacho ndekwamakoni. Aya ndikubvunza kuti nyaya yekuda kuisira vana muchetura inyaya yakaitikira kupi? Kunyatsime ndokwandinogara. Kumared roof. So imimi maziva sei kuti aida kuuraya vana pamwe? Imimi wacho maisada kuurayiwa here? Zvaifamba sei? Ipapo dai kwakutoti ndandiripo maybe ndaichatopindawo patsaona iyona. Because pane paakazodzokawo akandirova zvokuti achindirova musoro
pasi neziso akazondipotsa akandirova chibhakira pasi peziso apo pakatsemuka ndikanotanga kubuda ropa achindirova. Asi Pamusoro pazvo ziso racho raragara richitonetsa kuona kwacho. alright, inga zvinosvisa. Asi hapana hapo munhu akazofa kana kuita sei? Akufa hapana hapo munhu akafa. Alright mama, Neimba yedu futi panyaya nda kuti ndinatsanzwisisa imimi makanga musina here maybe ndikungobvunzawo pakange pasina here nyaya dzekuti imi maybe hamuna kuvimbika saka pamwe unogona kunge makamuudza kuti vana havasi vako kana kuti sei aizoda kuvauraya? Ndifunga kuti munhu angade kuuraya vana vake chaivo because sometimes murume wakamuudza kuti mwana haasi wako iye ambomuchengeta 10 years 15 years anogona kuzoda kuuraya mwana wacho. Kuvimbika ndandakatovimbika nekutoti akatondiroora ndiri musikana ndo ivo vari kushandira izvezvi ndo vandaishandira vachiri kuloja kuB kuchitongesa kuB. Saka vana vake vese vana vake. Ndiye akatokubvisai umhandara? Alright, saka iko zvezvi ari kupi manje? Handitombozivi kuti ari kupi. Alright. Aiwa, ndofunga mhuri yeZimbabwe nyaya mangoinzwa. Ngatisangane pachikamu chinotevera. Bye.